pane madevelopments ari kuda panguva ino zviri kuonekwa kunzi mumaprovince pane mastructures asetiwa up kuya panguva ino iyi kuti vange vachikampena kuti VP Constantine Chiwenga aresign. Panguva ino kuchinzi pane maplans arongewa ekuita kuti vakwanise kuti VP Constantine Chiwenga alose support across all the provinces vauye vachicola up for his resignation. Madevelopments onekwa kunzi ari kuya panguva ino achiplotiwa nezvigananda zviri kuonekwa kunzi VP Constantine Chiwenga is their direct threat. Don't go subscribe or like it on the bell icon. So I've been informed that provinces are being mobilized to back the sacking of VP Chiwenga in the coming weeks. It is being said that Party CHAMISA is being approached to read the letter that would fire the VP from both government and ZANU-PF. Do my developments do pazvasvika apa pane mapictures ari kuchendera anobuda nyika achinzi masvingo calls for VP Chiwenga sacking. And also tikuona another post anayachiti the biggest mistake mnangagwa would make is to fire General Regerai Vakumana. Masvingo calls for VP Chiwenga sacking. Do my developments ari kuda panguva ine ari kuonekwa kuti this is a calculated attack on VP Constantine Chiwenga. In the comment section medu zafungu enyi mori kuliva mzoro pechitiko ichi. So subscribe or like it on the bell icon.